muprofita Isaya 12 kutanga pavhesi 1 rwiyo rwekutenda. Nezero uchati, ndinokutendai Jehovha, makanga makanditsamwira, asi kutsamwa kwenyu kwakadzorwa, munondinyaradza. Tarirai, Mwari ndiye ruponeso rwangu, ndichavimba naye, handingatyi, nokuti Jehovha, iye Jehovha, ndiye simba rangu norwiyo rwangu, iye waruponeso rwangu. Saka muchachera mvura nemufaro pamatsime oruponiso. Zvino nezvairo muchati, tendai Jehovha, paridzai zita rake, zivisai mabasa ake pakati pavanhu, muudze vanhu kuti zita rake rinokudziwa. Imbirai Jehovha, nokuti wakaita zvinhu zvakaisvonaka, izvi ngazvizikanwe panyika yose. Danidzira upururudze, iwe ugere pagomo reSioni, nokuti mutsvene waIsraeri mukuru pakati penyu. Afrika yedu, Afrika! Tinotenda Mwari zvikuru nekuti the African Apostolic Church, sangano ravapostora vaAfrica, rakaitwa Sioni, ugaro hwaMwari wamasimba ose, kutanga musi wa17 February mugore 1956, muchizaro chaishe wedu Jesu Kristu achiburuka panyika ari mugore jena rezuva, achiperekedzwa nevatumwa vake 12 nekuimba zvaisiririsa kwazvo, asi zvichitapira kunzwa munzeve zvekuti shuu. Zvakaitika kudai, muranda waMwari St. Paul Mwazha waAfrica achiona muchizaruro, akanga ari kumabuda zuva achivaka imba yake. Zvino mumwe murume akamudaidza kuti vanopinda musangano muCentral Africa. Pamusangano uyu akaenda patafura akaripira 25 cents kana kuti 2 in 6, akapiwa tikiti reunhengo kana kuti membership card muchirungu. Zvino pamusangano uyu vakanga varume 13 vakanga vana makadhi eunhengo, kusanganisira muranda waMwari St. Paul Mwazha waAfrica. Zvino kuzoti musangano wapera, muranda waMwari Paul Mwazha waAfrica akadzokera kumabuda zuva kuti anopedzisa kuaka imba yake iya. Zvino asvika paimba iyi akatanga kusada imba yacho, nekuti chidziro zvose nedenga zvaiva zvamapango, chidziro zvose nedenga zvaiva zvipfupi-pfupi, chidziro chakanga chisati chanamwa, nedenga rakanga risati rapfirirwa. Ndobva akatanga kusoropodza imba iyi achiti, handichadi chimba chamapango chakadai, ndava kuenda kumabuda zuva kunozvakira imba yangu yedombo. Zvino akatanga kufamba achienda kumabuda zuva, ndokuona vakutungamirwa nemutumwa waMwari uyo aigara usimubatsira nguva dzose. Zvino vakafamba achienda kumabuda zuva, vakaona vasvika panzvimbo yezvikomo, ndokuona vatarisane neshongwe 2 dzamabwe, yaiva mberi yaiva yakareba chaizvo kuenda mudenga, neduku yavakurutirwa aibva nako. Zvino mutumwa uyo aimutungamirira akakwira pashongwe duku yebwe iya. Muranda waMwari St. Paul Mwazha waAfrica ndokuchibva akwirawo, anoti mutumwa uyo handina kuzomuonazve, akabva anyangarika. Zvino muranda waMwari Paul Mwazha waAfrica akasara akatarisana neshongwe refu yaiva mberi kwake. Ipapo akanzwa inzwi raMwari richibva kudenga richiti, tarirai, nyenyera yaMwari iri kuburuka panyika. Muranda waMwari Paul Mwazha waAfrica akasimudzira meso ake kumusoro kumabuda zuva, ndokuchinzwa kuimba kunoshamisa dzutu kuchibva mudenga negore jena rezuva rakanga richiburuka panyika, rakatakura She wedu Jesu Kristu nyenyera yaMwari navatumwa vakuru vedenga vaimuperekedza nekuimba inonzi Archangel Choir. Zvino akadzikatidzwa kuona gore iri neshongwe refu yaiva mberi kwake, asi kuimba kwaibva mugore kwakaramba kuchisvika munzeve dzemuranda waMwari Paul Mwazha waAfrica, kwaitapira kunzwa munzeve zvekuti shuu. Zvino gore ramamba rakachitanga kufamba richikwira kumusoro kwenyika yeAfrica. Muranda waMwari Paul Mwazha waAfrica zvaiva akatarira gore richikwira kumusoro, akaona Afrika yose yangoti sandara, sebani risina miti kana makomo, kusara bedzi kwecho chikomo chaakanga amire. Zvino gore ramambo rakanomhara muguva rekumusoro kwaAfrica rinonzi Mediterranean Sea, asi kuimba kwaibva mugore kwakaramba kuchisvika munzeve dzemuranda waMwari Paul Mwazha waAfrica. Zvino gore iri rakazoti richisimuka
pakadzutuka rukova rwemvura rwakatangira pakanga pakamhara gore rukadambura nepakati peafrica kusvika kuguva rekuzasi rinonzi Southern Ocean. Zvino gore ramambo rakachitanga kufamba riri pamusoro perukova. Chimwe chedimbu chegore chakadimbuka chikasara pakati penyika yeIjipita neEthiopia. Asi gore raya rakatakura Ishe wedu Jesu Kristu nyenya yaMwari rakaramba richiburuka kuchamhembe kudakara rasvika pedyo neapo pachikomo paiva pamire muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica. Zvino mutumwa Pauro Mwazha waAfrica ndopaakati regai ndinochingamidza mambo. Zvino akaburuka pachikomo paya akapfuura nepaya paivaka imba akairamba. Yezvo nepaya paakapinda musangano muCentral Africa vakapiwa matikiti ehunhengo. Zvino pakubva apa akaonana navarume 12. Zvino vakafamba vose vachienda kurukova kumavirazuva. Zvino vakati vasvika kurukova vakatarisa kumusoro ndokuona gore ramambo rava pedyo navo nekuimba kwaibva mariri kuchivazadza nemufaro mukuru. Zvino kuzoti gore iri ratarisana navo muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica akazadzwa nesimba guru ramudzimanera akadanidzira neziguru achiti, tarisa ndinokanda muSioni ibwe rekoda rakashanangurwa naMwari rinokosha neunotenda kwaari haanganyadziswi. Zvino gore ramambo rakaramba richidzika nerukova. Muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica nevarume vaiva navo vakati regai tinorindira gore ramambo tave zasi. Zvino vakamhanya vari mhiri yerukova yamabvazuva. Zvino vava zasi uko muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica akaona michinjikwa miri yegoridhe yakanga yakazendamiswa pamazhe omuti wemukute wakanga wakasvibira kwazvo uri pamahombekombe erukova. Ndokuchiti kuvarume vaiva navo, honai, iyi ndo michinjikwa miri yamambo iri kuzosara iri muno muCentral Africa. Zvino gore ramambo rakasvikazve nepavaiva nekuimba kwaibva mariri kuchivazadza nemufaro mukuru. Zvino kuti gore iri ratarisana navo muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica akazadzwa nesimba guru ramudzimai nera akatanga kurumbidza Mwari neziguruguru achiti, Eli Jesu, Eli Jesu, Eli Jesu. Gore ramambo rakaramba richidzika nerukova. Muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica nevarume vaiva navo vakaramba vachiteera gore achingorumbidza Mwari neziguruguru achiti, Eli Jesu, Eli Jesu, kudakara vasvika Drakensberg Mountain munyika yeSouth Africa. Zvino vava zasi uko muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica akachiti kuvarume vaiva navo, honai, Ishe achiri kungogura nenyika dzose. Zvino ngatidzokerei kwakare kugomo. Zvino vakadzokera kwakare kugomo uko muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica kwaakatanga kunzwa izwi raMwari richiti, tarira nyenya yaMwari iri kuburuka panyika. Ipapo muranda waMwari Pauro Mwazha waAfrica akapepuka akazadzwa nesimba guru ramudzimanera akanamata kuna Mwari. Afrika yedu! Afrika yedu! Zvino tinotenda Mwari zvikuru nekuti vose vari kutenda kuna Jesu uye akatuma muranda wake St. Pauro Mwazha waAfrica kumazuva ano ekupedzisira kuzorodza vanotenda vari muThe African Apostolic Church, sangano ravaapostoro vaAfrica, vari kuzorodzwa. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Eli Jesu! Eli Jesu!
Afrika yedu regerera vana vaMwari vanyori batsirai vanhu varege kugara uko, ngavauye kuchechi, munhu wese ngavauye kuchechi, vanhu ngavarege kupararira kwavari kudzimotokari uko. Afrika yedu regerera vana vaMwari. Nesu timire pano tinacho chokutenda pamberi paMwari pazuva ranhasi, tichitenda kwazvo pazuva rino ratiri kupemberera muranda waMwari Pauro Mazha waAfrica achisvitsa 103 years. Tinozvikudza pamberi paMwari nokuti kana muranda waMwari ari pakati pedu, tinoziva kuti Mwari anesu. Zvino tiri pano tine chiziviso chatinoda kuti tikupeiwo. Mose munozviziva kuti takanga takamirira judgment yenyaya yechechi yedu yakanga iri kuSupreme Court. Zvino judgment yakauya. Zvino zvayakauya vazhinji havasi kunzwisisa kuti zvinomborevei nokuti zvinhu zvomutemo, zvinhu zvelaw. Zvino takaitirwa zvakanaka negweta redu anotimirira muzvinafundo Profesa Lovemore Madhuku, vakatitsanangurira zvinonzwisisika kuti tizive kuti judgment inomboti kudii iyi. Saka judgment ndio yandakumbira General Secretary of the African Apostolic Church Bishop Richard Juru kuti vativerengere toteereresa tose kuti tinzwisise kuti judgment inoti kudii, tizive kuti mwoyo yedu isungunuke, mwoyo yedu inyevenuke, irege kuremerwa, tichipemberera kuzvarwa kwomuranda waMwari achisvitsa 103 years. Kudzai Jehovha. Afrika yedu, Afrika yedu. 20 October 2021, nhurikiro yeSupreme Court Judgment SC 116/21, nhurikiro interpretation yetsananguro yaProfesa Lovemore Madhuku pamusoro pemutongo judgment wedare reSupreme Court wakataurwa pamusoro penyaya yakakwidzwa naErnest Mambala musi wa18 May 2020 ikazopedzwa neSupreme Court musi wa14 October 2021. Ndoda kukuzivisa Priesthood Council zvinoteerera maringe nemutongo weSupreme Court case number SC 116/21 wakataurwa musi wa14 October 2021. Chokutanga ndechekuti imi necheche yamakapinzwa mumatare edzimhosva makatarisana nemunhu mumwe chete anonzi Ernest Mambala. Hamuna kuenda kumatare edzimhosva kundodavira nyaya yevanhu vanozviti BOT. BOT iyi ndotanga naika. Chokutanga ndechekuti imi cheche makapinzwa mumatare edzimhosva makatarisana nemunhu mumwe chete anonzi Ernest Mambala. Hamuna kuenda kumatare edzimhosva kunodavira nyaya yevanhu vanozviti BOT. BOT iyi yanga isina chayo maringe nenyaya dzayo kumatare edzimhosva. Naizvozvo haingafambe ichizviti yakahwina mukoti nokuti haina kungobvira iine nyaya kana vhita rakataurwa nezvaro kumatare iwayo anenge ane manyero. Chechipiri,
chechiviri Supreme Court yakabvumirana nemi manga makasungiswa mose kuti hapana umbowo wakabudiswa naNS Mambata kupupurira mashoko ake okuti mutuma NS Paul Mazha weAfrica havachakwanise kutungamirira cheche nekuda kwedementia kurasika njere nenguva yakamhanhara nyaya yake dare reHigh Court musi wa18 May 2020. Supreme Court yakabvumirana nemi kuti dare reHigh Court raive rakanganisa pakutora mutumwa NS Paul Mazha weAfrica seasinge achaziva zvaanoita. Number 3. Chechitatu, number 3. Supreme Court yakabvumirana nemi zvakare kuti clause 92.2 yeconstitution yedu yechechi inoshandiswa kana mutumwa NS Paul Mazha weAfrica asingachauye pachechi nekuda kwezvikonzero zvaanenge areva iye kana kurevera kana kufu kana kurwara. Mutongo wedare repamusoro Supreme Court Justice Shweshe akanyora judgment akataura zvinotevera papeji 9 yejudgment yake inotenderana nevakasungiswa kuti clause 92.2 yeconstitution yechechi inokwanisa bedzi kushandiswa kana Archbishop NS Paul Mazha weAfrica asipo nokurevera kurwara kana kufa. Ipapo bedzi ndipo panozoti Priesthood Council ichishandisa clause 9.2.2 yogara pasi yotaura nezvenyaya yekutungamirirwa kwechechi. Chechina, number 4. Kushandiswa kweclause 9.2.2 yePriesthood Council musi wa15 October 2021 unoenderana chose nemutongo weSupreme Court wakataurwa musi wa14 October 2021. Priesthood 5 chechishanu Priesthood Council nezvamakasungiswa nevamakasungiswa navo mose makahwina kodzero yokutungamirira cheche furikidza nePriesthood Council. Naizvozvo ndoda kupa dzokorora number 5. Priesthood Council nevamakasungiswa navo mose makahwina kodzero yokutungamirira cheche kupfurikidza nePriesthood Council. Naizvozvo kubva musi wa15 October 2021 cheche yava kutungamirwa nePriesthood Council sezvamakaronga pamusangano wePriesthood Council musi iwoyo maringe neconstitution yecheche yeSupreme Court judgment. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Makwidza rwendo ivambai zvakanaka. Tichakunda nokunama, tichakunda nokunama, tichakunda nokunama, wainama, tichakunda wainama, wainama.
Afrika yedu. Vaimbi apa ini munovamba munotarisa kuno. Uye zvanenge avamba rwiyo ndio vamunoteedzera. Azvizoti akuvamba panobva paita discord. Manzwi akavaimba apa. Avamba ndiye anokutungamirirai muchiteera mukuvamba kwake. Afrika yedu. Moita izvozvo naika. Afrika yedu. Afrika yedu. Ndichadzokorora zvakare. Number 5. Nokuti inofadza nayi. Ndoda ndinozoibatanidza nenumber 6. Kana muchipurudza nokuti imopembera. Number 5. Priesthood Council. Leva makasungiswa navo. Mose makahwina kodzero yokutungamirira chechi. Kupfurikidza nePriesthood Council. Naizvozvo, kubva musi wa15 October 2021, chechi yava kutungamirwa nePriesthood Council. Sezvamakaronga pamusangano wePriesthood Council musi iwoyo, maringe neconstitution yechechi yeSupreme Court Judgment indwai number 6. Naizvozvo, muri kunyatsofamba muchitsetsa mugwara chairo chairo rezvakabuda mujudgment yeSupreme Court. Imi zvakare muri kufamba mumatsimba emutemo wemimbiro rechechi constitution sezvarinoreva. Number 7. Okare vanozviti BOT vari kurwisa bumbiro remutemo wechechi constitution nezvakabuda mudare reSupreme Court. Chechi inongokwanisa bedzi kushandisa clause 9.2.2 yeconstitution. Asi mutuma Archbishop Ernest Paul Mazva Africa achingova iye mutungamiriri wechechi nokusingaperi. Pakatarisa constitution yechechi nezvakabuda kuSupreme Court musi wa14 October 2021, BOT haina kana simba chero shoma zvavo maringe nekutungamirira chechi. Constitution yechechi nezvakabuda muSupreme Court musi wa14 October 2021, BOT haina kana simba chero shoma zvaro maringe nekutungamirira chechi revapostori vaAfrica nenzira ipi zvayo. Iyo BOT isiri pasi pePriesthood Council. Neumwe mutauro muchirungu zvinoreva kuti BOT has no legal legs to stand on any legal ground. Haina hwaro huri pamutemo zvachose kana makumbo acho kuti imire. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Afrika yedu. Amen. Mugoipai. Afrika yedu. Amen. Tinotenda Mwari kwacho. Amen. Chimwe chiri kufadzazve pajudgment iyi ndechokuti kana munhu wakundwa mukoti unonzi bhadhara makosi ese. Saizvesade takanzi wakati mhangarira wacho nesuwo todi tobhadhara makosi ose. Asi chinoratidza kuti hatina kukundwa. Vakati mumwe nomumwe anozvibhadharira makosi ake. Saka zvinoreva kuti hatina kukundwa. Kudzai Jehovha. Kudzai Jehovha.
Afrika yenu! Afrika yenu! Tinoendera mberi nechiziviso ichi. Priesthood yazogara pasi. Priesthood yazogara pasi sezvamango tinofanira kuti igare pasi. Vakaongorora vakaona kuti vakagadza mabhishopi kumasvingo musi wa 16 October nevafundisi vari kubata yezvino. Vari kubata yezvino vafundisi kana mabhishopi vakagadzwa nepriesthood council. Afrika yedu! Zvese izvi zvichiita priesthood vakazviita vari kumba kwamudzidzisi vakagadza mabhishopi ayo. Sezvatakazokuverengerai nevafundisi vakagadzwa vari kumba kwemufundisi kwamudzidzisi. Isu takanoanaunza bedzi zvakanga zvaitwa nepriesthood council. Vatimazonzwisa zvakanaka naika vanhu vaMwari. Saka pari zvino kubva musi wa 15 October kusvika pari zvino tichienda mberi necheche tiri kutungamirirwa nepriesthood council. Afrika yedu! Afrika yedu! Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Heathcliff 3 Kereke neBoreni Gumano mfundisi Andreketi Bishop Java
ndinotenda nekubatsirwa bishop. Ndinazo zvokureva pamberi paMwari. Ekutanga ndinotenda zvikuru Mwari akandiita mupostori waJesu musangano ravapostori vaAfrica. Ndo chinhu chandinotenda zvikuru. Ndozoisa kudarika kwangu pamberi paMwari kuti Mwari ndakamutadzira nekusamunamata zvakakwana nguva dzangu zhinji. Ndakamutadzira nokumutongera, ndakamutadzira nekufunganya zvikuru paupenyu nokurwadziwa neronda randinaro pachisiswa rane mwedzi mitatu richingondirwadza risingapori. Zvino ndinokumira pamberi paMwari masikati ano kuti Mwari andinzwirewo tsitsi, andiporese ronda iroro ripore, ndirege kuzoita maronda zvemumakumbo mangu. Uyauteurihwe. Kudzai Jehovha. Amen. Uyauteurihwe. Ndinochekula pamberi Mwari masikatani. Ndini Evelyn Chwandika, South Zealand kereke. Ndinokumbira Mwari dandiboresero gumbo rinogara chindirwadza mausiku ese.
ndichikumbirazve mwari wakatuma waernest pomwaja mazuva ano ekupedzesera kuti aporesewo musoro unogara uchindirwadza pamwe chete nemutsotso unongobuda manheru ndakarara ndichibvumazve pamberi pamwari kuti ndinongozwa kubvunda nguva dzose kana ndakasvika pakaungana vanhu asi kana ndiri ndega handizvinzwi ndinotokumbira mwari wakatuma edipomwacha kuti aparadze satani yeyu nezita rajesu kudai Jehovha uya uteurirwe